Inonitwa Chiedza Luigi. Ndinogara kuno kuEkwete. Taidanana nemurume wandaidanana naye. Tadanana kudaro, murume wangu akanditi hana mukadzi. Kudanana kwandakaita naye. Saka semunhu wadoimba, zvishuwa takadanana. Zvakazoitika kuti zvizosvika pakudai so. Mukadzi wake akazotora foni murume wake. Akaona mameseji andaitaura nemurume wake. Mukadzi wake vatanga kutaura neni nemameseji achindibvunza ndini mukadzi uri sei zvako Chiedza ndichimudaira vandazobvunza kuti muri sei ndiani akanditi ndinoitwa Mai Sasha ndiri mukadzi womurume wokufambidzana naye vandati murume anofambidzana naye akanditi hana mukadzi anditi aiwa mukadzi anaye ndini pamaitofambidzana ipapo ndakandistoripo asi zvino zvindadzoka ndiripo ndinendotwa Mai Sasha ndini mukadzi wake. Tikatanga kutaudzana pafoni semunhu ini ndaidoimba ndichitirowo kuti sezvo munhu anga akandiudza kuti handina mukadzi iye achiti ndiye murume wangu. Takatanga kupopotana pafoni paya. Kusvika mukadzi anditi ndoda kukugadzira uchanditsvaga hako saka ini ndakutokugadzira handina kupikisana nazvo sematauriro aita. Ndakangoti sezvo zvamunenge maita nekuti uruwenyu ndakandinyepera. Saka ndakazoita pamuviri mukadzi uyu vatora foni yemurume wake abva atanga kutaura neni nemameseji achida kunge ndiye murume wangu andaitaura naye vacho. Ini ndichigara kuno kwanga kundilojera ndichitaura kudaro ndichiti mukadzi wako ari kundifonera saka ndoita sei sezvo ini ndine pamuviri. Mukadzi ndopakazviziva kuti ndine pamuviri panga pane 4 months. Achinzi unosiyana naye ndichataura naye. Unondichengeta here sezvo ndane pamuviri? Akati ndinokuchengeta. Ndangoti it's okay sekuirana kwatanga takaita. Ndopa ndakapedzisira kutaura nemurume uyu nemukadzi uyu ipapo. Paakazondifonera nefoni yake nhamba dzake mukadzi achinditi ngochiti wakangwara una kungwara. Ini ndini ndataura newe nefoni yemurume wangu ndichida kunge ndiye. Saka ndakubata kuti ndokudana nemurume wangu utore nhombo zvako inokomanzi mwana iye haumbomubati. Saka ndaifungidzira kuti idambi matauriro aakaita kundigadzira iri nhombo. Ndakatanga kuzvimba makumbo. Saka ndaingoti kuzvimba makumbo kwandiri kuita kuzvimba kwekuzvitakura kwananga ndakazviitawo. Mama akandibvunza kuti kuzvimba makumbo kwana wako ukambozvimba here? Akati handisati. Saka pazvikutonetsawo kuti senda zvimba makumbo. Dumbu rangu raita kupenya. Madhezi ashona akandine nhumbi yayo. Taimbofamba ndichitoudzwa kunzi makagadzirwa nemukadzi wemurume wamaifambidzana naye. Kwese kwandaienda ndodzanga dzingori tsanangu. Saka ndakazosvika muna December 7 months, nande 6 months. Mwedzi wakunonopera nomusi wa22 usiku. Ndopa ndakatanga kubuda mvura. Ndikamutsa mama ndiri kubuda mvura. Mama wakandimutsa wakamuka neni usiku tikaenda kuchipatara. Akatonzi mwana wenyu ada kutosununguka asi imiscarriage because 6 months. Atatransferswa pataendeswa kuchitungwiza. Ndakazonoponera kuchitungwiza bati mwana haana kurarama. Mwana akabva ashaya. Saka tafungudza kuti dambudziko raperera ipapo rekuzvimba kwandaita tisingatozivo kuti tienderera mberi. Takauya kuno kumba mama vachinditi sunga dumbu sezvo munhu wangu akatakura dumbu rakakurisa. Ndaisunga everyday asi mama ingoona dumbu rikungoramba richingokura dumbu richingokura kusvika takungofambawo nekuzvimba kumeso ndokwandaitangira. Mama achiti pamwe iBP yekuti mwana akaita sei mwana akashaya. Takafonera mudzara wangu akambofambawo neni tese tiri 3 namama tichienda kuchitungwiza kwese kumapostori kwataifamba. Dambudziko harina kupera ndaingoudzwa tsanangudzo dzimwe chete. Saka mudzara wangu akamboedza kufonera mai ava achiwabvunza ndokumbira mwana wangu kutaure chokwadi hauna here kugadzira Chiedza? Ivo vaingoti ndambogadzira kana kuri kutorangwa ari kurangwa neshamwamari handisiri ndakamugadzira nekuti ndinonamata. Muzuku rangu ndiye akaedza kunyengerera mai avo kuti
kuti vamudze chokwadi. Saka gogo wangu ofa here nekuda kwenyu. Ndopakati zveshuwa ndakamugadzira. Pandakamugadzira kudaro, ini ndoda kuripwa, ndinodawo mari yangu. Mari yakatanga ichiri pa 170, ikazova pa 170 achiti ndakasvika kokutanga kugedhi ndinokanda mari $10. Ndichipinda mukati ndokanda $10. Imwe mari ikazosvika pa $200. Ndarangu vati saka zvino todii apa mari hatina. Vanhu vangobatanidza musoro wataurirana vangoti aiwa ngatishingotakurechi munhu tingomudza kuti mari tinayo otiratidza pana mbuya kana kuri kusunungura usunungura. Zveshuwa vakadaro wango mai ava vati huyai nokudhirektai. Zveshuwa akati dhirekta kwatakaenda panzvimbo. Vasvika panzvimbo vakati zveshuwa ndini ndakaroya mwana venyu ende kurea kwacho kwandakamuita hazvirapanurike kana makafamba makaenda kupi musina kuya pano. Ini ndini ndinoworonora mwana venyu nokuti ndindakamuroya. Zveshuwa ichedza ndindakakuroya, ndinambuya ndakakuroya ndiri pano. Akata kuti ndikuroye ndeuyu mukadzi akagara ikoko ndiakata kuti ndikuroya, asi ini handikati iye akakuroya nokuti iye aigadzira imba yake. Zvandakaisa pane mukadzi uyu zvandakaisa pane murume achizoisa kwauri iwewe. Saka kuti ndikuoronore murume asipo hazviiti. Saka pari kuda murume ndiwatiri kuda. Mukadzi bvatinga kuchima achiti ambuya kuti murume auye pano hazviite nokuti murume haana chaanoziva. Ndiri kutochemawo kuti murume asauye pano nokuti ndinozikana kumba kwawo, ndinoremekedzwa. Saka hazviiti ambuya, ndiri kukumbirawo imba yangu ingaparara. Achinzi nambuya waye iye watiwa muroyi mumusha mevanhu ava. Nokuti nyange wakanzi waita sei uri kungonzi uri muroyi. Tata kutongochimba panototi Samantha apone. Iwewe chiedza magariro awakaita nokuzviona kuti uri kurwadziwa. But tiri kuda baba wauye pano. Zveshuwa takatsvaga baba musi Mande kutanga takaenda iti Sande. Tatsvaga baba waMande, Mande patawawana vachamutsanangurira. Amutsanangurira baba haana chaitozivawo kuti iyewo ane rukawo rwaakaiswa. Simuka tikaenda kuzvitungwisa. Vatasvika vatapinda mudare vakatibvunza mabvunzo akakatiita. Mbuya vachibvunzawo murume achiti zveshuwa ndinomuziva. Achinzi mukadzi wako ari apa ndasina mbobvira ndamudza kuti iwe uri kuya kupi uri kuya kuno. Zvinomasanganiswa nekuda kwechi nekuda kwachiedza kuda kuoronora mwana ararame ndizvoba here mukomana akadayira. Achinzi oronora mauraya achaita imi muchatanga kubvisa mari yemudzimai venyu $200 moisa mundiro, ndiyo yekutanga mozoisa yangu. Nachiedza tinoda mombe 2 kwauri wewe ndiri kuda mombe 3 dzese kusanganisa 5 mombe ne$200 yemukadzi wake pamusoro. Mari yange yakanzi ichabviswa nemurume yakazopedzera inonzi murume haasisira achabvisa. Chiedza ndiye ngaachibvisa $200 ichi nekuti ndiye akatadzira mukadzi uyu. Vachinzi anoiwanawo kupi nekurwara kwaari kuita. Anenza minoti vachataurana kuti kudii kunze koko iye nemurume. Kana murume achitsvaga mari achipa achiedza kuti azoisa mundiro ndizvozvo, asi mari atiri kuda kutanga nayo ndiye achiedza ndiye amai avo kukanda mundiro wozokanda yangu. Saka murume akamboedzawo kuchema akati ndazvinzwa zvamataura mbuya, saka mukwanise urifana kundibvisirawo. Mbuya vatiora ichizva vataura ndazvinzwa ndakuchikubvisira mombe 1 kuchisara mombe 4. Pamombe 4 mombe 1 iri kuita mari. Pane magadzi avanenge ari imomo vaiti $400 pamombe 1. Patakusimuka toda kubuda ndakakumbira kuna mbuya natizvozvi mbuya ndiri kukumbirawo handisi kurara, dumbu riri kurwadza, handirare nesaiti, handirare nerimwe saiti. Kurara nedumbu racho handikwanise, miri wangu wese vakazvimba, magadziko angu aita marondo nekugara.
saka ndinorara ndakatsamira mama every day kubva dambudziko riuye ndinoti mama vakarara kana vakagara ndinotorawo gumbezeka vakanapirwa resa pavari mutsama ndakukumbirawo kuti zvingoitawo zviri nani ndiwane kurara ndopa vakatuma mukomana vaakatuma kunotora mushonga vaakanotora akauya nawo asvika nawo ndopa vakanditi mushonga uyu uchatanga vakwata onwa zvinoita zviri nani saka mushonga wachona zvichatikaya nawo takaukwatisa saka ndowandaranga ndichimwa ipapa izvozvo hauchatova vasuka uchaita asi handisati ndaona kupora kwazvo dumbu ringoramba richingokura magadziko aringoramba akangodaro kuzvimba ndiringomuka ndakazvimba ndoda makumbo zvidya ndozvikunyanyorwadza akazvimba kudarika zvimwe zvese ndo dambudziko randakasangana naro. Nditwa Maisasha ndini ndudzi wemurume agaka achidanana afambidzana naChenai. Chenai akafambidzana nemurume wangu kubva 2021. Ndingangoti inini ndakazviziva 2021 vachiri kupimbana vasati vatongodanana. Chenai shanda mubari panext nepanoshanda murume wangu kumagaba uko achiita zvekubika tii. Saka Chenai aifona pakunhamba kufone murume wangu chero nguva vachiri kutopimbana. Saka ndakazobatawo nhamba dzaChenai ndikataura naChenai achinzi Samantha asinganzi Chenai. Ndaiziva dzakanzi Samantha mufoni macho dzakatonziwechi Samantha. Ndobva ndati yesi Samantha ini ndionzi Maisasha ndini mukadzi womurume ari kukupfimba. Akati handidana nemurume wenyu anenge achindifonera kuti ndimigreti kana vakuda tii pabasa pavo vanoti havana mukana wekuita sei wokubva pabasa. Ndikati alright ndobva ndamusiya kadaro. Ndobva ndaona futi ari kudzokera the same thing kusenda mameseji kana kuma12 kana ma1. Ndati unenge uchibvunza mari yeti kuma12 kana ma1 indava. Ndobva ati murume wenyu handanani naye. Ndikati muti alright ndoda kuzoziva chokwadi ndasvika kubasa kwako ndikuya kubasa kwenyu paunoshanda ndopaziva indasingapazivi but kwaitongoda kuti muvherefeta kuti ataure chokwadi. Ndobva ati madam musauya kubasa kwangu murume wenyu handidanani naye handisi kudanana naye endo fasho wanga asati vakudanana vaitopimbana 2021. Saka ini ndakazotozvikanganwa sezvo anga ataura kuti asi kudanana nemurume wangu. Nhamba dzake ndikatorasadza dzisisiri mufoni mangu. Nhamba dzake ndikadzidhilita futi mufoni yemurume wangu asi ndakazodziona dziri pachipepa muchikwama chemurume wangu. Ndobva ndamufonera futi ndadzora pachipepa pa ndikati nhamba dzako dzava pachipepa bva ndakadzidhilita mufoni mangu dzava pachipepa muchikwama chemurume wangu. Ati handambomupa nhamba dzangu paakadzinyora pachipepa murume wenyu pamwe pane munhu akaita sei akamupa. Ndikati alright ndingatongoti pamwe hapana nyaya sezvo ari kutaura kuti haana mbopa murume wangu nhamba akadzisa pachipepa. Ndobva nyaya yatopera yakadaro 2021. Ndobva gore ratopera 2021 riyari nditoti Chenai asi kudana nemurume Samantha asi kudana nemurume wangu nokuti vakaramba neChenai havasi kutodanana kuChenai akaramba kuti handisi kudana nemurume wenyu asi aipimbiwa kana kwaya kupimbiwa akaramba anenge akaramba. Ndobva ndatosiya zvakadaro handauziva kuti Chenai uya I think akachinja nhamba. Chenai uya handauziziva kuti vari kutodanana ndaitoti akaramba sezvo kuri kuramba kuti murume wenyu handisi kudana naye kungoramba. Gore rakatopera 2021. 2022 rakatopera vachidanana. 2023 last year ndakazozvibata should be July August. Ndobva ndati asi handauziva kuti musikana uyu ndiwo ndakambotaura naye nezvemurume wangu. Ndakatongotiwo ndemumwe dzesisanzi Samantha nhamba dzakanzi Maitaku mufoni memurume wangu. Saka inini manje vaitotaura even takarara mumba pamubhedha kuti pilo yake murume wangu inini yangu aipindura mameseji aMaitaku asi ndaiti vanhu vekubasa sezvo dzakanzi Maitaku ndaitiwo vanhu vekubasa. Handauziva kuti musikana uya wegore riya wa 2021 wandakamboudza kuti murume ari kupimba ane mhuri. Saka Chenai akaramba achiisa mapolice call. After that day iroro ndataura naye. Ndobva ndachitaura ndikati iwewe imimi madha imimi Maitaku imimi mukureva here kuti hamusi kuda kusiyana mukuda nemurume wangu hamusi kuda kusiyana naye ndakudza kuti ane mhuri yake ane vana. Ndobva nditi haana kundipindura zvakanaka time nditi fuck off wakafa brain. Uri kubata kudana kwangu nemurume wako nhasi pane 3 years uchizvibata nhasi wakafa pfungwa. Ndikati it's okay iri boy itai zvamuri kuita zvikanzi wakapusa strike ndakutokurera murume wako ndakupa 4 days unenge wabho unenge wachererwa. Ndozvakandiita Chenai. Ndikati iri bhore kandimuudze chii mameseji amataura svikenzei chero kamuudza anotondiziva. Ndakupa 4 days unenge wabho unenge wachererwa.
ene madhezi akandipayo ayo kuti 4 days inini mumba mamuchitori nemari handidi kunyepa vamune mari 4 days daakandiudza idzika inini ndakationa kuti minzi yatova papa kai ndigandigadzire munhu wangu murume wangu mukadzi uyu asati aite sei atotora murume wangu zvachose zvekutomufuratidza nekuti 4 days daataura idzi handisi kuziva kuti arigadzira inini here kana acharigadzira murume wangu kuti atobva aenda kwaari zvachose iva ndatorawo mari yanga iri mumba zvoshuwa ndakatora mari ndikauya kuno kwagogo ine kwagogo ndasingakuzive zvachose ndasingakuzive chene ndakatoita ndizive kunoku nekuti akandipa shungu dzokutsvaga nzira yekwagogo svika ndasvika kuno kwagogo ndauya kunoku ndakati agogo ini murume wangu andinetsa ndoda kuti mundigadzirochi murume wangu gumbo panzira achita zvanyanya plus uyu ende ari kuda nakina vanhu vakawanda asi uyu munhu azondishungurudza uyu anonzi chena andiudza mashoko ekuti ari kundipa 4 days ndauya kuno kwagogo gogo ndakavati gogo ndoda kuti mundigadzirire murume wangu ende zvoshuwa gogo vakandigadzirira murume wangu vakati chienda ndandini pandakauya kunoku ndakauya nemari isina kukwana ndikasiya mari yangu pavani tinodzoka mangwana 1 ndikadzoka mangwana ndikapedzisa gogo vakandiitira zvandaida kundigadzira murume wangu zvandaida vandiitira vakati chienda ako zvabho muteo wangu handisi kuziva kuti wakabata rini nekuti ilast asi ava vazononoka kuya dai vakakasika kuuya ndeti muteo wangu wakasika kubata saka izvezvo handisi kuziva kuti muteo wangu elast year here kana kuti wazobata nhasi this year here kana ndiro zvelast year nekuti vakanonga kundiudza dai vakandiudza last year ndaiti muteo wangu adi wakasika saka handingati nguva yakati nekuti ivo ndivari kutoziva kuti zvakabata rini vakandiudza kuti zvakabata rini pamwe vanogona kuti July ye ndopandaziva kuti July ndo wandakauya kuno vanogona kuti August ndo wandakadi uri padhuze naJuly ndokuya kwandakaita kuno zviri padhuze saka muteo wangu ini vakazonditsvaga izvezvi ndakati kana vari kuda kusunungurirwa munhu wavo ndikuda mari yangu yandakauya nayo vagogo kuti ndigadzirwe murume wangu 190 zvitongoti 200 panyaya iyi ina hapana chandoziya iri rinauro yeruka nekuti kufambidzana naye takafambidzana zvedu zvikapera bati kuzonzi iri nyaya yerukawa handina ruzivo nekuti nini nokanditoro mudima nondichitobikirwawo ndakagara kumba ndichitodyawo saka kuti ndizozive kuti pane zvakazofambirwa zvikazoitwa sei handina ruzivo nazvo ya ndozvandiri kuti takafambidzana tikazosiyana makasiyana zvenguva yakadii baba kana tingatsanangure zvelast year kuwanika ndaiwanika handitika pakangoita pamwiri but zvekuzo patangoparadzana kusvika muna November last year handiti hatina kuzoonana takazoonana mari mwedzi urayi wandifonera wachiti wari kuya kwandobatirawo basa rangu ndiri ndichitsvaga kurarama ndo kwatakabva tasangana ndobva tazoya kwagogo saka zvekuti zvoni havasati vandoona kusvika pari nhasi handisi kuzviziva dzinogona kuva kodzero dzake mudzimai uzi anonga achiedza kuchengetedza zvaanonga achichengetedza ipapo pekuti onzerapo handisi onzeri nekuti inini hapana chandoziya nditoro mubichiro rotsvaga kuti inini wacho ndinge ndichitosunungurwawo uda kutobatsirwawo futi saka nyaya dzacho manjika tikada kumirira munhu waanika zvinogona kusvika gore rinouya yato yekuisa musoro pamwe chete iwo vachitsvagawo nekoko kana vane pavanonga vawanawo zosanganiswa kuti tokumbira regerero kuna mai mwana vari apa tikwaona vange vachitiregererawo ndo masviko opedzisira handimundi ndichataura zvichadarika ipapo